Danile pamberi pedera mabomutasi. Danile pamberi pedera mabomutasi. Yisemze chokwadi. Yisemze chokwadi. Payenda chabatwane mwana. Marari batsiro. Pamusoro ichangamire mabomutasi. Pamusoro idarira mabomutasi. Nyaya yangu yandauyawo nayo pano haisi nyaya pamberi pedare renyu. Inyaya yatakambouya nayo pamberi pedare renyu muna February gore rapera. Mukatibatsirawo iri nyaya yanga ndasungiswa murekwa Pizzi aiva baba wangu asungiswa nemurekwa Aaron Sauramba pamusoro pengozi yakabuda ichiti Aaron Sauramba wakandiuraya akandikanda muna Chirodzani mudzanga. Asi ivo tawirirana mweya wabuda uchitaura zvese wakati ngatiende timirirei muna musa 8 January wakati timirirei tiende kumbotsvaga mari kumabasa. Kupera kwaFebruary toenda kuChipinge kuperekedza ngozi. Pakati ipapo February asati apera ndoko wakabva waenda kotsvaga kwaGwazai nekuti ngozi yakataura kuti yakazi ndimapipi Gwazai aishanda pamba pawo kuma-70s kuma-76 78 ikoko. Wakaenda kwaGwazai kwaMwoyo Shumba wakati ndoko kwaibva mapipi Gwazai wakatsanangura muno pamapepa awo. Asi ngozi yakadini wakabva wazouya kuno komangarira kuti ndo zvakuno isi tiri kutarisa kuti akuenda kuChipinge koperekedza ngozi wakuchibva wauya kuno. Ngozi yakanga yataura futi pazuva rekupedzisira remusa 8 January iyoyo yakati yaibuda pamuzukuru wangu mwana yehanzvadzi yangu yakashaika ikati handichadi kubuda pane muzukuru uyu pane mwana uyu ndakubuda mumba mavo kusvika ndiende koripwa nendichibudira pane mwana wavo musikana mukuru achibva yati ndo pandakubudira. Asi wakabva wangoita zvawakaita tauya kuno tazoya kuno kudariro yemuchangamiro ndopamakazoti wakauya nemapepa wakawerenga zvese wachitaura zvawakataura pamusoro pemapepa. Mukazoti wakazokumbira kuti tikukumbira kuti tidini mutisunungurewo changamiro noti matichenese changamiro mukataura kuti aiwa ndisandamuchenesa ndichatanga ndamupa munhu wangu avheneke kuti ngozi ngezvechokwadi here kana ndaise chokwadi ndochizopa mutombo. Saka takazouya tikazopuhwa chiremba wamukotsanjera asi takazoona musi wa23 March gore rakapera. Musi wa23 March anova James Sauramba anova ndiye baba kune imba yekwaAaron Sauramba iyoya pakaurawa mumwe mushandi anga asisipa anga adzoka kubasa aminoti anoshanda kuti ndakangozwa kuti kuSouth Africa amini chokwadi. Pakamira munin'ina wake anonzi Aaron ndiye akamira sababa. Saka James anga asipo panyaya padarira wamukotsanjera. Taita dare panze yapo musi wa23 March wamukotsanjera wakabudisa ngozi iyoyo. Wabudisa ngozi iyoyo ngozi wakazitaura zvese zvakaitika zvawakataura nemaurayirwa wakaita. Ngozi ikataura zvayakangotaura pamatare ekutanga nemubatsiri anga aripo wakatibatsira pekutanga ibudisa ngozi. Ikataura kuti Aaron Sauramba wakandiuraya akandikanda mutsanga kuna Chirodzani. Wakadini makadi henyu kundidzinga kuti enda kumba kwako ndikadini ndidaenda akaenda. Ikabvunza kuti ishe anga ari matare angu ekutanga atakaita kumusha kana madzisabhuku ari pano here ndakataura kuti ndiri wekupi. Pakanga pasina ishe pakanga pasina sabhuku mukoi pampaina sabhuku Nyatsanza. Sabhuku Nyatsanza kazi tikati ndini mamuripo wangwarire chikunzi kwezvishoma. Tikati pindurai zviri kubvunzwa zvisabhuku Nyatsanza. Sabhuku Nyatsanza akatoti munhu akataura kuti ndiri wekuChipinge uyu ndiendese kumba kwangu. Ndikazi akuchibvunza iwe muri wekwaAaron wakamutendai kwaMwoyo Shumba ndiani kwaGwazai kwaMwoyo Shumba havana kutaura. Asi pamapepa akawerengwa naJames Sauramba musi wekutanga padariro renyu remagazotipa munhu akataura kuti ini ndini ndakatuma takagara pasemburi tikatuma musikana Rosemary naTanyaradzwa kuti endai kwaMwoyo Shumba. Asi vana Rosi vacho naTanyaradzwa vachanga vari pamusoro wamukotsanjera havana kugona kuti vapindure. Ndochitsva chakataurwa basi kusiyana nematare kumashure chakabvumiswa newamukotsanjera nengozi pane zvayakanga yataura mashure nekuzotaura kuti aiwa vanhu ava vehutsinye nekuti ndakaenda ndakubuda pane musikana wavo mukuru asi wakaenda ukamutemeresa nyora havana vakapikisa. Saka wamukotsanjera vakazobvunza pakutanga wasati asvika iko wamukotsanjera vakambobvunza kuti wakabvunza iye Aaron takangoti chingogara pasi achibva wabvunza ko iwe wakatsamwei Aaron sazita wababa. Zvikazi wakatsamwa ikweyo mudare mangu ruzi wakatsamwa kai zvikazi handina kutsamwa. Zvikazi mudare mangu ruzi wakatsamwa zvikazi handina kutsamwa. Bvanyarara wabva taure ngozi isati yabuda aibva ambotaura zvimwe zvaakambotaura ava chichingotaura chitaura zvemudzinza zvimwe zvazvo. Asi akazosvika pekuti imi mane vari kumashure uko kureva hanzvadzi yavo nomumashure maJames Mati angari zvikazi
muri yenyu iri kupi? Zvikazi iri kuHarare. Zvikazi hana yenyu iri kuRowe. Zvikazi hana yangu haisi kuRowe. Zvikazi ndati hana yenyu iri kuRowe. Zvikazi hana yangu maybe BP maBP. Zvikazi nawamukotsvanjira aiwa hakuna maBP akadaro. Saka ngozi yazobuda yakataura kuti Aroni sakuramba wakandiuraya yakandikanda mutsanga muna chirodzana. Zvikazi nawamukotsvanjira Aroni ndiani? Iwava wanga wabvunzwa ukati ndibaba wedu. Zvikazi nawamukotsvanjira sei ndatanga kubata futi mbameni? Kumwe kungwarisa uku. Kumwe kungwarisa aramba achidzokerera. Saka takazoti wakazotaura wamukotsvanjira ikataura zvese kuti ndo zvandikuda kundiende kumba kwangu. Asi vanhu vari kuda kuramba vachinditsika-tsika. Vari kuita utsinye hwekuti ndisande kuda kusaida kwandikondiri. Saka wamukotsvanjira wakazoti ai nyaya yenyu inini chiendai kupi? Endai kuna secretary. Mopiwe chini macharges mari dzinodiwa pakuti tiende kuChipinge. Asi tikaenda kuChipinge tikashaya pamba pemunhu nengozi iyi tichauya futi paground totanga futi todzoka futi kuChipinge kusvika tapaona pamba pake. Ticharamba tichidini? Tichienda tichidzoka tichienda tichidzoka. Munhu ngada kuti aende kumba kwake. Saka takaenda tikandopiwa macharges acho emari ndingadzitaura hangu zvakataurwa dzinodiwa ndani dzamukotsvanjira dzekuenda kuChipinge. Asi wakataura kuti dare iri wamukotsvanjira wakati dare iri rikapikiswa rikaona unopikisa dare randaita panapa nhasi ndicharidzokerera kana mahara ndinoridzokerera pano dare pamangu. Zvinhu zviri mumaminitsi zvinhu zvina wamukotsvanjira parizvo. Takazoti taenda takasvika tikamira muna machi takazosanganawo netsaona yemuzukuru anga ari kuCape Town anga ine 24 years akakidnepa akabva angotsakatika tikazomona kubva muna April akazooneka atoshata muna na July mwana yehanzvadzi yangu mudumbu rimwe chete. Saka pakazoitwa process yemaDNA yekuda kuzoona ndiyere kudini nekuzodini nekuzoprovwa kuti ndiye. Takanonoka tiwe kuno. Asi ava hawana chavakaita. Macharges atapiwa asi hawana kana kusokora vakauya kuti takuenda here mberi kuChipinge kuya kotsvaga kwakataurwa nevamukotsvanjira kana kuti hatisi kwenda kwakataurwa nengozi. Infact wakabva waramba wakadaro. Tamuna September ndipo pandakazoona kuti hapana kwatiri kwenda. Isusu tisine matambudziko. Tine vanhu vakafamba wairi zuva rimwe chete babana vakafamba mwedzi umwe chete. Musikana kuCape Town akafambiswa 6 June gore rapera. Baba akafambiswa 21 June. Musikana wigwamiswa 18. 3 days after baba vafa vagwamiswa 24. Ngozi ndipo yakazotanga kutaura mashure tiri kuwanambidza baba. Saka hawana chavakataura chekuratidza kuti toda kuenda kumberi here kana kuti hakuna. Takaona kuti ini takaremerwa kumba kune mukomana ari kurwara nepfungwa. Asi isusu tiri kunetseka. Ngozi yakataura futi tiri kumatare ekutsonzo ikataura kuti mwana ari kurwara nepfungwa kumba kwenyu ndini ndinomuda handiti ane 9 years tokapinda mugore rechi10 tikasvika October akusvika 10 years. Ikati mwana ndini ndiri kumurwarisa. Asi kuti aite right ngamutange mwaenda kumba kwangu. Ava waenda kumba kwangu nedzinza rese oriripi. Ndikaibvunza Ngozi kuti iwe uri kutaura kuti iwe mapipi gwazai uri kutaura kuti urikuda kunzwi kuti watange waripa uri kunena kuti wakanga wapedza kuripa here? Kazi aiwa. Ndikamuti wange wapedza kuripa wanomuitira utsi wakaenda kobvisa matenda nda ndobva pane mwana iye. Saka izvozvi patinenge tiri unogona kutanga kutaura kubva kuma6 dzemanheru kana kuma2 AM asina kuzorora. Harari haitisi dzimwe nguva unorowa vanhu. Saka ini samukuru kundinda mukoma wacho nditambira sababa ndakaona kuti ndikaregera ndakadai uchasvika pakuwadza munhu nokuti dzinonguva dzanotomboita hasha rowa kana vanhu vakunze wozorowa munhu wofa yainongozi kwatiri. Kana iye wacho akafa aikatakura mweya uyu handiti unouya koita zvengozi kwetiri kuti hama dzangu imi mamuri wapenyu makandiregerera. Saka ndopatakazouya kuno ndikazoona September pana chaitika ndikauya kuno ndikada kuti tiite feedback. Ndakauya kuda kuti iite feedback kuna mama. Asi pandakasvika kuno patakazoona zuva ratakazopiwa mukana musi wa13 September tichingopinda tichida kunyoresa wasikana kwaAroni wacho tanyaradzwa akabva atanga kuti tiri kuda kunyoresa akatanga tida kutanga kuziva kuti wakatidaidza kuno kwacho ndiani. Asi sabhuku nyatsanza ndiyanga akawafonera kuti muri kudiwa kwamama. Ndikati toda kuziva wekudarira mama wakatidaidza kuno. Tikati aiwa nyaya iripo toda kupa feedback. Sabhuku ndiye wakamudaidza. Saka mutazibva maziva nekuno kwacho wakatifonera sabhuku wedu. Tikati toda kuziva wakafonera sabhuku wacho kuti tiuye kuno nekuti hazviiti. Tikati aiwa alright tobva tangonetsana paipa ikazi haitonyorwa ende zveshe yakatadza kubhuka bandatoona tingadisturba makare angada kuitwa nenyaya isiri isu ichatobuda baba. Saka ndipo patakazobatsirwa patakazonga tine mupurisa wamambo wasati ndinoda chimbaza avo vakagara kuvavo
ndotakasvika wakatanga kuti atenda wakabvunza kuti maminutes pakanyorwa maminutes here kwamakaitira kumba kwenyu paifanonga paine mupurisa wamama tikati aiwa mupurisa akanga aripo takangaitira panza paiva nemukoma Everson ndo wakatora maminutes wakati maminutes ndadini ndazvakabuda pana mukosanikira ndasiya kumba saka mukoma Edwin wakazoti kana muri kunetsana pamusoro penyaya yezvakabuda pana mukotsanjera madii kupiwazve umwe munhu kana tomupa umwe munhu wari kutoda kuedza kubatsira tikatomupa umwe munhu wekuti amubudise kuti tozwa kuti anobuda nezvimwe chete here kana kuti zvamuti zvakabuda pamubatsiro kutanga nezvakabuda pana mukotsanjera zvamuti zvakafanana uchabudawo nezvimwe chete here kana zvisina moenda futi pane umwe tikati inini ndatoti alright tinoenda asi toda kutanga tazwa kuti zvakabuda pana mukotsanjera zvabudiswa pamberi pamama nekuti takapuwa wamukotsanjera takapuwa ndimama tikaenda kune uye tikaonetsana mukatipa umwe munhu zvakanaka handitika hamuna kukanganisa zvakanaka asi tikaonetsana titotedza kuwirira neko tinozouya kuna ani taita kunga sekunozi taenda kusupreme court tapuwa mutongo nesupreme court touya todzoka kuna kuvillage court tikazotadza kuwirira tichaidzoka zvere kusupreme court takashora mutongo wakati saka ngandimbotange tabuda neizvi tozoona kuenda mberi ipapo ndakandafamba ndisina foni yanga isina moto ndandanoisiya kumba ndakabudisa mari yangu tauya takagara apa tamira apa tagara apa nachimbadzwa wacho wauya apa waruda kuzwa sekretary zvakafamba wasei mururiza edare sekretary akangoti zvikazi tichingouya papo ndakati foni kwakati mukotsanjera haanangotaura daro musikana mukuru Agnes mai machingura wakabva atanga kuchinja statement akati mukotsanjera wakataura kuti baba wedu haana kumbouraya haana ropa mumaoko mweya uri kunetsa uri mudzinza ndikati ini handina kufamba nefoni sori handina kufamba nefoni tichitaura wachimbadzwa wanga wane umwe mupurisa wanga wakamira nepasaidi ndikati mari iri apa mandakutisa $10 zvendandira ndikati tengai airtime inokwana mufonera wamukotsanjera izvozvi tiri pano takagara pana akaona namba idzi ngedzavanhu vekwamutangamira unokurumidza kana kudayira tanyara dzakabva musasatomboffonere mukotsanjera ada vandatoona kuti vanhu havasi kuchada kudini ba kuti zvibude because mukotsanjera aizotaura kuti chokwadi chakabuda padare rake tibva tangonyarara ndikazi munotsvagirwa umwe munhu kana musina mari yakakwana munotsvaga wane mari dzakadzikira umwe anogona kuda ma150 wachimbadzwa waida tikati alright kana paina vanoda ma150 ini ndandakuda kutoona hamu ndandaa kutonyepa ndichida kuona pfungwa dzavo kuti wanodombodini wakuda kuti tiende mberi here kana wadomboti zvifire mupamberi isu titamburi titi mukadzi chibairo ndikati aiyo kana kuri kuti awa muri kuda kuti pamunhu anoita kana ma150 zvava kureva kuti imba yako Aaron $75 isu imba yako Kevin $75 because nawa chimbadzwa ndikati asika kana zvakadaro inini mari yangu nditori nayo mangwani chekuswera mangwani ndotounza $75 apa ndaitonye ndichida kunzwa pfungwa dzasikana because natanyerwa izwe wakutotaura kuti mari yacho ndinayo saka uda kuti nditeera handina mari yacho vandatoona kuti hatidini achibva azotaura futi yetanyara kuti aiwa isusu kuti tichatoungana ngoti wachimbadzwa kati muchazonyatsa munenge makutotanga zvekuungana dzinza rekwasauramba rese inini panyaya tazoti pane zvakaitika inini ndida kuita sei ndangatoda kuti tichiuye kuuya kwekudare kwandaita ngekuti ndakaona kuti havasi kuchada kuuya kufilipe kuuya pamberi penyu wangu vasi kuchada kuchangamira saka ndaita kutosungisa kuti zvide kwasungwa wauya kupi kuno toda kuti vachitipowo date pamberi penyu changamira because February wakatinyepera kuti toenda kuna February wakaenda wakatemeresa munhu hanzvadzi yaonyora wakaenda kuna nabhazai wakabvunzwa varipo nengozi kuti wakamutendai kwamuroshimba ndiya nabhazai wacho varipo wakaramba wakanyara wakanga watonyepawo kuti awa wedu ndiye akashanda iko saka handinoda kuti watipowo date nekuti kubva futi patakapiwa muna machi patakapiwa macharges ndewamukotsanjera hapana chakatoreka saka ndokutoona kuti mhuri yekwedu ndiyo yakuita mhuka yezvidai yekungouraya yekungozi ngauchiripe mhosva dzaAaron saka ndanoda kuti watipowo date pari nhasi kusvikawo pamusi wa3 April newa Easter Friday Good Friday nondo zuva rinenge rakasununguka kwedzinza because ngozi yakataura kuti imimi imba yekwedu yekwakivhen haisi kuzofa yakabvisa $1 pakufambira nyaya idzi kunyange zvakandaita pana ndinenge singafanira kubviswa $1 kazi ndakavashungurudza zvakakwana imimi imba yakwaAaron kunyange kooripa isusu hatibvisiseni dzinza rekwasauramba ribvisiseni wakataurirwe kuti ndisamuuraya munofanira kuripa ndini kuitira zvese ndini because hamusimiwo makandiuraya ndibaba wenyu maawana handichamuuraya saka handisi kumbozwa action iri kutorwa ipapo saka ndaikoda kuti watipowo date riri padhuze tisasava penguva yakareba mototori hatisi kuda kutanga
ati anga tikaita zvakaita zvakuva pane zvokunetsa chiri date isabude chii mazita Changamire. Regai nditi ndinonzi James Saura. Regai nditi patakauya pano takauya neuchapupu hwakakwana hwekuratidza kuti munhu akatishandira aibva kupi. Tikauya nemhuri yake, tikauya nedeath certificate, tikauya nemagwaro airatidza kuti munhu akatishandira aibva paMwoyo Weshumba, aishanda baba wangu, aidzidzisa paMwoyo Weshumba primary school. So kuzonzi takaenda kunochekesa zvandizivi kuti zvinorevei. Takanotsvaga nekuti takatondera kuti baba wedu vakashanda paMwoyo Weshumba, vakatora mukomana yainzi Mapipi George Gwazai, tikauya nemhuri yake panapa. Mudzimai wacho nevana vatatu nasabhuku Mwoyo Weshumba wakauya pano nemudzimai wavo nemunin'ina waMapipi achiratidza kuti ndivo vanhu vatakashandira. Saka zvokunzi tinoenda kunoripa isusu hatisi kubvumirana nazvo nekuti isu hatina ngozi yakabuda kumusha kwedu ichiti takauraya munhu. Kana zviri kutaurwa kunzi takabvuma kuti tine dheti ratichaenda kunoripa, hatina dheti iroro, hatina zvakadaro. Isusu takauya pano tikakuratidzai Changamire neevidence yatakauya nayo kuti munhu ari kutaurwa kuti takauraya hatina kumuuraya, baba wedu haana kuuraya. uyaruza rubudiwa rumachi Ameno kumba kwaweko ari kumba arubudiwa ari haana kuuya nhasi tangoti uya kutofite saka takuti mwasabudiwa ninge magona uya ngauye tizwe nyaya zviipere kuzi kana pasina hapana kana pane zviripo zvogadzirisa anditika Changamire. Takauya zuva rekutanga muna January, musi wa 8, I think it was 8 January. Pano munhu iye anga asipo futi. Tikazouyazve akauya munhu iyeye panapa. Haana kubudirwa zvekuratidza kuti akaurawa nababa wedu. Ngozi inouya kumba kwedu isusu. Baba wangu mumba mavo kuna 4 brothers nesister. Hakusiko kwairi kuda imba imwe kuroku yekumwe uyi saiti. Chakaitika ndechekuti ndakambozvitaura futi. Chakaitika ndechekuti baba vangu vaishanda paSindogasi vari ticha. Vakatora baba wake uyu akamupinza kuhameni kwaitemwa huni kumadhomu kuya basa. Baba wangu ndo vakamupinza basa. Unongoziva zvero yengo hameno zvakafamba sei. Ndobva atanga kuvenga baba wangu. Endi vaigara kudhuze nekwataigara kutsonzoko. Ndobva azotama akuenda kwaVhunguno. Hameno zvavanga vanetsana ipapa. So isusu taakupindidzwa nyaya dzatisinei nadzo. Ini baba wangu haana kuuraya munhu. Takauya neevidence inoratidza kuti baba wangu haana kuuraya munhu. Saka kuti ndinzi nhasi ndizoenda kuChipinge, unonzi ayo aripo munhu zvakafanana nekuti Changamire wabirwa nemunhu. Wobva wati ndikusaspecta uyu ndiye andibira. Uyu wobva wauya neevidence kuti handisi ndakubira. Iwe wobva wangoti aiwa chinhu changu chi handisa ndachiona. Iwewe hande unondibatsira kuti nditsvage munhu akandibira chero usiriwe. Kana kuri pane zviri kunetsa kumba kwavo hazvirevi kuti ndini. Kana kwakanzi ndozvedzinza rekwaSauramba handisi baba wakwaSauramba inini. Sauramba ine vana baba vakuru kwandiri. Imba yedu yakangonhongwa naiva vanhu vakati hanzi ndiko kune munhu akauraya, baba wedu ndiye akauraya. Hatina zvatinoziva. imini marubudiwa vakamuona Ani aruza rubudiwa takamuona nyaya yakatangira kwedu kutsonzoko. So yakatanga musi wa 22 December 2024. Tanga titori kuHarare. Tikatozwa mai vachifona zvikanzi hanzi kune dare kuno. Kune dare ehe. Tikatofungidzira kuti hameno dzimwe nyaya dzemusha. Atove manheru takazozwa mai vachiti nyaya hanzi ndenyu. Hanzi baba wakauraya munhu. Baba wakauraya munhu. Nenyaya dzaitotaura uchinzi baba wakati pane aibuda muprofita. Achiti hanzi baba wakati vaishandisa munhu Mapipi mahara, vakati hanzi ndozokupa mukadzi zvichidaro my father. Izvo zvazviiti. Anyway, ndobva tatangira kutsonzoko. Dare rikaitwa vakaita ndoiziva tidaurova mai vangu 82-year-old. Kunzi hanzi murume wako akauraya, bvuma kuti murume wako akauraya. Vaine muprofiti neighbor wavo ivavo anogara panext paudai. Ndiye ari kuvafambisira nyaya dzese, akavafambisira nyaya dzese. Ndobva musi wa 22 ndaandisipo. Tikatodaidzwa zvikanzi iwe hauna kuuya, unina wangu anga asipo futi. Zvikanzi mimi hamuna kuuya, saka taakutovhundisirwa paya zvikanzi munokonzera matere munotama nekuti hamusi kuuya kudai. Muri kuona havana kuuya nhasi. Izvozvo vatori kupi? Vatori kunofarisa nyaya idzi.
ini handisiri kuita ndaitori kuchechi kwamurewo. Then takazoya musi wa 25 December tikakumbira madzishe wekwedu nasabhuku tikaita dare futi musi wa 26 December 2024. Akauya muprofita akatomboramba kuti hanzi handisi kuuya because ini ndakatokwidza nyaya kumatare handichauye futi ndakapedza nazvo. Ndobva azouya payapa tikati ngaauye muprofita auye munhu wacho ari kubudirwa ngozi yacho uye tiibvunze mibvunzo. Tada kutobvunza kuti tinzwe kuti iwe wakaurawa nababa wedu waishanda papi waiitei wakabva kupi. Akauya hatina kubvunza chinhu waingokarara vachingoita noise hatina kubvunza chinhu. Next thing takabva tati isusu hatichadi ndopatakabva tatsvaga kuti munhu yaibva tikaona kuti aibva kwaMweya Shumba tikati tisi hatichadzoki futi kupi kwashe taakuenda kwamambo ndokuripota kwatakaita nyaya kunoku kuzosvika kwatakaita kunoku. Kusvika kwatakaita kunoku tikauya neevidence yatakakuratidzai Changamire kuti munhu uyu death certificate mhuri yake sabhuku anga aripo tikanoona guwa paMweya Shumba uko. Izvi zviri kutaurwa zvatizii asi imimi nekutonga kwenyu Changamire makati mauya muri 2 families saka toda kuti chi mubve pano mabvutsikana. Tikati zvakanaka ndotata Changamire zvamati clear panapa kuti takupa evidence inoratidza kuti munhu hatina kuti haana kuurawa. Chiti clear itidi tibve mukati aiwa hatisati tasvika ikoko chimboendai kusvikiro munodini kuti vanobvunzira kuitira kuti vabatsirikewo nekuti vanga vane chichemo vanga vazogutsikana kuti isu hatina chi hatisi takauraya munhu. So ndokwakaendwa kutaurwa hameno zviri kutaurwa zvisizvo zviri kutaurwa sisi vangu vanga vari pavo inda handisipo ndondoshandira kure ende matare acho anongozonzi yemusi wa 13 September yaari kutaura kunongonyorwa haina kutomboita samoni kunongouya mafoni pamwe sabhuku anongouya vongofonera vasikana ngozi kune dare kwamambo ndoziva hangu Changamire kuti munofamba nemasamonzi ipapa havana kuuya samoni taangofonerwawo tikati ina handikwanisi kuuya wakauya nekuti ndanga ndiri kure wauya pano dare harina kuitwa nekuti anga tisiziva zvafamba sei. Izvo zvino kuuya kwataita kuChangamire takatumirwa summons uri musi wa 26 or something like that. So musi wa 31 kune court case. Changamire tenge tiriwo kumabasa saka totozotadza kusvikira notozoti tadini tashora dare asi takakumbira takapiwa summons rakasvika rikakandwa nepawindo kumba kwedu zvatinoziva rinofanira kukandwa nepasi pedhoo rikakandwa nepawindo ndozoshaya hangu chinhu changu ndozoti pane munhu akapinda nepawindo unokandwa nepasi. Zvisinei takasiyirwa nhamba yemunhu akati inini ndini nhingi ndasiya Samuel ndikanyora WhatsApp kuti ndiri kure vadikani handikwanisi kusvika musi wa 31 ndokumbira kuti itwe deferred kune zuva ranhasi. Ndakapindura zvikanzi alright takuchekera handina ndozonyora mangwana ko hazvina kuitika. Ndikatozoti hanzvadzi dzangu nana mama endai munodini muende kudare hatikwanisi kurega kusvikira nekuti kana mambo wadaidza kuti uyai tinofanira kuenda. Saka vakauya mukazotibatsira mambo kuti tiwane date ranhasi. Ndiri kuzama kutaura kuti nyaya iyi inenge ine vanhu vari kungoigadzira nekuti kumaraini kwatiri kubva uko kune vanhu vanongosvika pamba vangu. Mai vangu va83 years avo ende handisiri safe ndaakutotya kuti chii chiri kuitika because vanhu vanongouya vanongosvika anytime vatingotidaidza kuno. I don't know what we are doing here. No, it's okay. Right. Ini baba, mati munhu ini ari kubudirwa ari pahondi. Ari pahondi. Izvo ari kubudirwa akabudirwa akataura kuti koza waita anga kutaura Greek. Haana kumbotaura Greek pamusoro Changamire. Ndiri kuona kuti tatoreswa mhiko pana asi pane kunyepa kuripo. Baba munini wangu wari kutaura kuti bazi mapipi gwazai wari kutaura nhoroondo yemauriro akaita mapipi gwazai mumba mavo kuzoshanda ndika asi padare redu matare edu ekutanga mairi kubva remusi rekutanga ndo pakazobuda zita rekumapipi gwazai isi tati tingatozivi kuti ingozi wakangobuda mweya uchitaura uchabudira endai muungano zonzo asi unganai pane madzishe nemadzisabhuku ndini ndakazvifambira tikaunganidzwa zveshuwa takazoshandisa uzwazi Aroni wakandiuraya asi zita takabvunza ndiani akati zita richabudira kumberi pakabvunza ishe mukoyi vari muno kuti iwe ndivani akati vati nditauri zita rangu wakandishandisa asi wauda kundishandisa futi nditauri zita rangu zita rangu wari kuriziva zita rangu wari kundiziva asati ataureta saka paakazotaura kuti Aroni sina kuramba wakandiuraya wakazi iwe chitaura zita akaramba zvikazi mai wacho vamupambe nemai nemusikana
akapeta maoko zvikazi munhu aizi ani mai vakati handimuzivi zvikazi hamuzivi here mukomana arudzi akafa arutaura kuti ndakamurawa mumba menyu asi ndaimushandira ndichifudzira mombe dzenyu zvikazi munomuziva zvikazi handimuzivi bvawazoti mukomana uyu tini mukomana akashanda asi handizivi kwaakazoenda zvikazi aizi ani zvikazi tarakandirizivi ndandisingarizivi zvikazi makagara naye kwenguva yakareba sei zvikazi ndakagara wakatishandira kwegore ishe mukauya wakati gore saka pamaimudaidza maiti chinyi maita iwe mukomana here kana kuti chinyi zvikazi aiwa ndaisingazivi zita ravo ingozi paikazi ndakashanda kwegore wakatishandira kwegore yakatoti ndakashanda kwemakore akawanda hamuna kundipa mari yangu makati ndipa mari yangu ka1 kana kundipa mukadzi zviri zvechokwadi saka asi hamuna kuzoitezvo mukandiuraya zvikazi mukomana mwaimudaidza muchiti chimba angoramba saka paakazoti ndakuda kupisa imba ndopavakazotaura zvaomera pekuti havasi uchada kuenda kuchipinge kwakataurwa navamukotsa kwakabudiswa ngozi ichitaura I think ndakataura kuti it's not always the case kuti munoenda une munhu wanu mambatobhilivha izvozvo ataura izvozvo kuti ndizvo no kana paine mukana kuti go for a second option and muzwa futi kuti then munokwanisa kuchita decision because right now kuti munditika muri kubhesa zvese izvi just with one person pana pamusoro yeshangamiro pandiri kuda iso hatisi kubhesa navamukotsa njira veka pane muprofita akatanga wamakazongobvunza mukati achiti muchiti iwe wakaikuenda kutsanga kwacho kwachiwodzani kwakaraswa munhu akataura kuti aiwa ini ndakandichida kuti tiende ikoko asi ndakazoona pakuda kuita kakunetsana kandaregera mukati aiwa waindo ndiangari wekutanga wamukotsa njira mbawo wechipiri ndirimemba kuti munhu iye muprofita aitaura ndikumaziva ndirimemba ndichitaura muno kuti endapo kana uchimaziva enda moto rebhoti akatanga kuti ndichadina hongu changamire kana muri kutondera patakapai madocuments tikaripota panapa makabvunza kuti ava tauya namapipi akatishandira isusu pana anoziva here mapipi wavari kutaura hapana akasimudza maoko havana kusimudza maoko saka izvi zvari kutotaura kuti kuchipinge unoita sei changamire tine urombo handifungi kuti ndiri kuenda kunotsvaka munhu andisingazivi parudzi wano munhu akabudirwa munhu acho akabudirwa ndeupi zvakadidi saka tsanangura changamire pamusoro changamire atakuda pasa paina vamukosa njira magirazi anombogona pakaita mwe kwadzakaita wechidikisa ubijana tikurei bijana ndiakabuda kuti panza handiti then wanziwa dara rati pana vakusa njera wakazonganemisa nasarama totera mhepo ichisi pane chii kwaita kumba kwayo tene mwana gwaza shoko mwe mangwatori kumsocho then avwanziwa wapa madesa vaorana panza nomboziva kuti musocho end of February 20 ndozvakuda panza then awe magiraza wakusauth africa nemusouth africa wakatarisa ndofunga hazvina basa aiwa towira ndiwo ndakazobata muchinzi hapo pabhatakara ari munaro ndikasa masamunika 2 pawazi ndakati nepa iro ndakatozwa kuti ndasvika pamba pasina unhu pa ndikatapiwa nepa saka kama ndaona video rakavhurika ndasa nepa window ndikataura kuti ndakata nepa window zvozvo nditakaudza ini sacho wenzito kuti awatoripo shuma dai kumoto watoripo wese murika kana zvipasaka uda pana mwechiremba kana kufamba ofamba kana zvipo chipoya then muningina uyu anonzano anopenga kana muchinzwa kwavhumuni wanzi kune benze kwavhumuni chaya nematombo so ndiye sana muningina uyu atoivhairo zvesho muniri but haasi akambubuda but pana basa kudo pana ndo patino tizwisisa saka kwa ndo pana untu uri kuda kwasauramba musikana akabudwa panza apa nei arupenga arudza ari kwa honda pandaso chika kwa honda ndofoti atakire pa voice wari kutobatsirika gare pasi usasvike ndigara isista angu kuita kuti tione ndozvikasisa because kana kuti une another issue ka musame family asiri kutaura nezvemunhu wamuri kutaura nezvanaye aroni uyu ari kupenga kutaura nezvearoni arutenga nematombo arudii komusikanadirwa chete uyu anotopengeswa wamakauya naye panapa ndiye wamamakaurira muri wake zawo handiti ndiye wamakauya naye haasisipo pane umwe anoita zvechi
zvekupenga zvematombo pamusoro ndiye wamaakutaura futi kuti toda kuzwisisa pamusoro ichangami isisu pane uyo ari kupenga nditika akangotanga 2016 kungorwara kurwara hamiro chinya nditika kuti izozive kuti zvinhu zvinoitwa paaroni ingozi yacho yakazototaura tiripo kadare wese warinodzinza kuti ngozi yakataura rini 22 December 2025 ndopa yakataura kuti you see where it doesn't make sense now. Urikuona zvisina make sense. Aifanira kutanga kutaura nezvenyaya iyi ndiye akatanga kurwara in 2016. Then haana kutaura. Kobva kwazoti 2025 kwakuzouya umwe haakutaura. Asi uyu nyangwe ari kutaura, uyu ari kundopenga. So it means kuti chinhu chiri kupengesa nechiri kubuda uko, those are two different things. Hachisi chinhu one. Mirai turumbotaura tunobatsirana. Saka ini chandofunga kuti inini ndisununguke kuti ndimbodhira nechii. Dai tamboziva kuti ari kupenga nei. Because ini chandokuramba pamwe ndechekuti ngozi 1 haipengesi uyu yopengesa futi uyu museveni inoita 1 at a time. Ngozi inoita 1 at a time. ngozi haiti munhu apengeba inotaura handiti ngozi inotaura kuti ndakaurayiwa inini ndakaitirwa pakati ndakadai nyaya yekupengaga ingozi here kana kuti chinhu chiri mumucha menyu masaurama chamunofanira kugara pasi semhuri yekwani musati manongedzana kunongedzana imimi semhuri mune munhu ari kutema munhu nematomboka imwe ngozi yamunogona kutopesera maana yekuti munhu iye yakatema munhu mumusoro ndoda kuti haisi nyaya yekupenga yakatrika kuti auye kumba kwedu ati kwakafiwa nevanhu 2 ndozvona saka kune dambudziko ririko but wakurilinka kwatiri isi takava neevidence yekuratidza kuti hatisi involved kwakafiwa nevanhu 2 isisi kana vanhu vauya nenyaya dzekufa kwevanhu ngavatouye futi nemadeath certificate because tinoziva vamwe vanhu panapa mumwe varufa needzi vachiuya vaititaurira zvinhu zvakadhakwa panapa saka kana munhu afa uya nezvese kuti parunzi ane circumstances dziri papo hapana chakanyorwa pamedical boards manesi nemadoctors atonyora cause of death kana munhu afa nezvisikazwisisikika panotobuda futi pasina chinhu because mukauya nezvikana meitemetsa mambo musoro kuti wakauraya vanhu 3 wakauraya vanhu 5 but uyai nemapepa meitaura tichitondera tiri panzapa yekwada ndakanga ndiripo muswe wauya chiremba mukotsanjere pakasvika mukotsanjere sakanogara pamberi nanzodzi yangu yari abaro saka zvadaro akatotanga kutoti mimi ndiri mawanani vakabvunzwa kuti baba wemhuri ndiani ngomongo akati ndini baba wemhuri asi ava ndinawo aroni akati ndindauya newana waaroni ndini baba wazvo kanzi pakanaka sei mimi vanemi muri mukuitwa bhini nevamusha muri kurasura mhepo tikati hatisiyi zvadaro mukotsanjera akaramba achitsanangura akati indoda kuziva kuti mukomana uyu kana ainzi aishanda kubharinga ndiani wekwasauramba akamboshanda kubharinga ndimi akati ndakashanda kubharinga navictor akashanda kubharinga asi victor haana kuya ari kurwara tozvanzi zvakanaka iwo ukazodii zvikanzi ndakasiya mapipi ari pabasa ini ndikazopenjenwa ndikasiya ari tikatoti iwe zvanga zvamamuchiramba nyaya iwe unotoziva kuti uyaishanda kumakushi kubharinga iwe akapenjenwa ukasiya aripo asi mune muchingodi muchinyeba dzimwe nyaya tikatanga kutotaudzana mberi pangu sanjera kati tirege tivheneke nyaya avheneka vaita zvavanoita pabasa ravo kati ndikuona kwandiri kuita ka hameno maitiro avanoita kati tsvimba yangu yatarisa kwandiri ndobvunza aroni akauraya here aroni akauraya here haina kutarisa kumashure kandikensa kechitatu vadaro tsvimba yakatarisa kuvanhu vakawanda zvikanzi tsvimba yangu rega ndikubvunze futi ichokwadi yatarisa kuvanhu ikati inini vanhu vakasauramba mukati menyu mune vanhu vakabata pane akaisa roko kupesa mapipi mukati asi makurasira aroni haana chaakabata ndikatozvinyora mbuku aroni haana chaakabata
saka muri ndiye murungaita bhinyasi arona anaro mukati menyu mune zvakawanda imidzinza menyu mutono vakaromba mune vane nyoka mune zvakati pakataurwa zvinhu zvakawanda asi iye varongoramba vachititi ndimi asi kudare mutsikotsanjera akati arona ana zvakabata tingasunga kuenda kuchipingi tikadzoka futi pasina chataona masvita saka niraenda chandatoona ndechekuti maamuripo mese asi makazwa zvakasiyana ndizvo chacho because uyu wakazwa zvake awakazwa zvake ende wakatonyorera nepasi ndo zvataona mukutsanjira imi mutaurwa zvenyu saka makazwa zvakasiyana maamuripo mese asi makazwa zvakasiyana saka manje kana zvatodaro we cannot based on that kuzvitora nawo kuti zvatoo concrete we have to find other ways other means yekuti chokwadi chikudeva because ini my worry handiti ndechekuti it's not only one thing chekuitika mumhuri muri kupengwa mumhuri muri kufiwa mumhuri munowanwa kubudirwa so achingawi chiri chinhu one chiri kuita zvinhu zvese izvi it means kuti tore combination yezvinhu zvakawanda zvirimo mumusha of which as of now we cannot pinpoint kuti iwewe ndio uri kukonzeresa chii azviti ndakachida kutaura futi kuti hanzi ngozi yaarona handiti kumba kwedu muprofita akauya uya wamakamboona akauya kutsonzo madzisha anga ari kona sabhuku zvikanzi kuti zvipere tofanira kutransfera ngozi tiise pamba bani tiise pavana varume ambozvitaura kuti tiise pavana varume ndikati no problem because ndakaziva kuti hapana hatina chatakaita sisi wangu wakagara wakaisirwa hanzi wakaisirwa pakaisirwa bhezi yacho apa nemuprofita waari kutaura muprofita wake zvikanzi munin'ina wake ari kupenga uyo zvikanzi nemuprofita kuti zvipere ngatitransfer kupenga kwacho kwasauramba zvikanzi ngazviswa uye akaisirwa hatina handita chandikuona zvakatransfer nemuprofita zvinhu zvacho izvi zvikanzi zviuye kuona saka ingozi iri kungotaurwa evidence yacho isa hatina chatiri kuona isi zvinoratidza kuti baba yedu wakauraya dai akauraya vanhu vekwamapipi taimhanya kwamapipi uku kwete kumhanya kuswera chinetsana mumusha muno izvi inyaya dzero endedzi kuona kwangu inini nekuti hatina chatakaita ndokwesiri ndadobvunza kuti munhu akafa asi kwasaurama munhu akafa ndekwamapipi saka imimi why muri kuenda kunomwe saurama musingaendi kunana mapipi wanezvechi yemunhu akafa mirai pamo munoziva pamo imimi hamufanonga muri kutsvaka zvinhu zvekwamapipi wana mapipi ndo wanofanira kunga uri kutaurirai uzai nohoreti mukaenda kunana mapipi zvino mukatotauya mwana wenyu watinetsa mozi upi moti ima munoenda kwana mapipi mwafika kuti katitiwe tichaurirane mwana wenyu wadi wanetsa my worry is remember to say more about zvota zvinhu zvekuti teerera musambofunge iye kuda kuzvidefenda. It's not about defending yourself or getting your way. Handizvo totitsvage nyaya yacho kuti what's the best way tikwaza kuti nyaya itese ipere ifana. Handizvo ini ndikubvunza mubvunzo kuti imimi handizvo ari kupenga munin'ina wenyu ndizvo zvatangana ari kubudirwa ndiani muzukuru mwana yanzvadzi yangu ari kubudirwa achiti ndiani ndimapipi gwazai wai musi kuenda kwagwazai muri kuenda kumba kwangu takazi mweya wakabuda pamusoro chakana mweya wakabuda ukati unganai wai bangu batsirei you don't choose what suits you kuti problem ipere ndimi mune dambudziko mataurirwa munhu ari kubuda ngewekwanini but hamutoda kuenda ikoko kwamataurirwa kuti ndokune munhu ari kubuda andika muri kupreferya kuenda kune wemhuri ari padhuze why
imimi tikuti isusu endai kupi kwamapipi kwagwazai. Masvika kwagwazai moti ndine wana wangu watambudzika apa, uyu ari kupenga, uyu ari kubudirwa, uyu ari kusaini. Wana gwazai wobvunza mwana wavo kuti ndiwe here mwana, wakafa sei, wanga wati tidini. Wotaura kuti ndoda kuti mudai. Handizvo kana vadaro adii mapedza maugadzirisa nyaya, because apa muri kurwisana wanasauramba but hamuzowana gwazai bai. Endai kwagwazai kumuka wagwazai movhunze kwagwazai wana gwazai wotungamirei mova wabvunza kwagwazai manje wana gwazai wachibvunza ndiwo wachabvunza kuti wakaurawa ndiani, iwo wachitaura kuti ndakaurawa ndinhingi, wakaurawa sei, ndakaurawa so. Saka wanga wati todini, woti mudai so. Wanhu waane right futi yekuti ivi nyangwe go back to sender or whatever. Handiti ndiwo anagwazai not you. Wanagwazai ndiwo kwata right mana wedu tazwa zvatakuita. Wakawigwa papi zviya. Handike wozi muchasvikaza wokutaura kuti gwazai wamutaura ndeupi. Isusu gwazai wedu wakarwara uyu akafa nechirwere chakati, death certificate rake rirape, handi guwa rake rirape. Then moshidini manje. Mwana mlina wangu wamati mwana yatati mwana daru akazokudirwa ningozi panoti awenda kuzukuru azviendi kuzukuru kana zvatoenda kuzukuru zvatobuda kamuseko iyi kwasaura sei zvinoenda kwazukuru zvisiya kwaAroni parwemo zvino panonga zviri kuuya kupi kwaAroni. Imi bambo regai titaure pakuti kubatsiri imi mukaona kuti kutaura kwakudii kwakunetsai. Andika imi endai kunoona kubatsiraiwo kuti ndizosereiwo zviro izvi ngazviende zvibve mumuri mangu zviende kune munhu akambiri akauraya zvinhu zvoenda kupi imi musasataura nemunhu ba, imi muonai chete nezviri kuitika kuti uyu ndiwo kukwena. Asi my advice to you, endai kwagwazai munotaura wana gwazai kuti wana gwazai ndo zvandokusangana nazvo muchii mhuri yangu wana gwazai wochikutaura kuti raiti mwana rubudi wangu ngaadiri ngaauye, mwana rubudi waodiri moenda naye. Wana gwazai wosvika wotaura nechii nemwana wavo, wochipiwa nhoroondo yekuti ndakafa sei, ndiri papi, zvakamira sei. Nesolution yacho unobva ataura futi kuti wakandiuraya ndikuda zvakati. Nyaya dii noti zvekuramba munhu unongedzana Aroni naJames because even nyangwe unganongedzana nyangwe Aroni akati chii, wana wacho wakati tisu zveshe wababa hatizivi, baba wakadii wakauraya andi koshidii. You see my problem? Mochidini. Sure, but baba wakauraya. Sure. Baba wakadini wakauraya. Zvino manga mati tishidini. murikishana miga. Imi makuda uripisawo. Kana makuda kuti watore upengo huri uyu. Tanga tichitoita zvirikuteera zvaitaurwa nengozi kuti ndindeseiko ndosaka ndatika kana imi muprofita akakwanisa kuti ngozi haisiko. Andika 1 kodai kusina munhu achikubudiwa umba kwenyu, 2 kodai kusina munhu ari kupenga umba kwenyu. Zvinhu zvakadini zvakaenda kwazvakadini kwazvakabva. Anditi so kukuratidza kuti muprofita yenyu haana kuita basa kana kuti ainyepa. Inyaya yekuti akakunyeperai kuti ndaendesa iye chaendesa padii apati. Saka inda vanhu vakadaro ndaiwada maningi kuti ndaida kuti muprofita uyo auye panapo pamberi pedare atransfer tese tiri kuona pano kuti tese tiitewo mawitness
isu kana kuri mubvunzo watomubvunza wakazotoda kudini zvatokumubvunzawo because isusu we are also concerned because at the end of the day munoenda kushandisa zita remunhu wakazvipira akakuzororera atingamugona but tikuti isusu let's find a lasting solution to this change. Our producer death certificate raGwazai rikataura chakauraya chii Gwazai ende Gwazai neguva rake riri angamugona saka ava kuti muwanongedzeka kuti ndiwa iwo producer death certificate kuti munhu akapanda zvakati ari pakati akadai imota aiwa handizvo handisi taakuti isusu tried law inoti it is your duty to prove beyond reasonable doubt kuti uyu ndiye akauraya. Sorry changamiro ipapo mandiyamura chaizvo pfungwa iyoyo ndangati inayo ngekuti kana zvanetsa sezvazviri kuita handitika ndaakutsvaga kwaGwazai nekuti ngozi iri kumba kwangu handitika inoibudisa inongobudiswa yotitaurira shama chinitungamira ndiende kupi ndandisikadi kuitaura pfungwa iyi vanaGwazai ndibatsirewo kuti nhumbi ibve papi ibve apa iende kuwa chaiko yakadini zvatopera ava kana yauya ubvazwa kuti hazvishuwa mazvita shumba wechitoro taabambo yasvika because gwapa yakatumirwa paya vaisati yasvika mazvita yainochangamiri ndakwenda shumba ndakwendayo pfungwa iyi ini ndinotori neconcern ndofunga ndamboitaura yetraffic inongoramba ichingoya pamba pangu vachifambira nyaya idzodzidzi namai vangu vakura dzimweni dzenguva pane vana vadiki so ndiri kutofunga kuti ndichashandisawo magwaro emutemo ndipiwe protection. You are becoming too English. And it's not about too much of anything is very bad. And we are saying we are in a traditional court, and the solution should be traditional. It should not be otherwise, because we can't be practicing traditional. At the end of the day, we apply Roman Dutch law to solve as we. Through customary law, let's stick to customary law. We also get customary law solution. So I need to know for now, we have said this case, there's no one that's going to start Mulia Arrow, Zinduya Korean, Wasai. Uju, Gachi, one, up is done, Muliwan, Iwakazai, out, Wakuti, Zunzaramina Saramina say, how we come, he has to come to this court first. To the Panagana Wanagazai, Nagasaka, Wakans, they need to take it up from there. As for now, Mbuyanga is Zaganaka. Watambuya tambarara hopasipe mugwavha zvakanaka hapana kana nyoka inowe. Thank you.